pamusoro imam MUTASA inda kachizoenda ifeedback yandaunda nonzi izikero tambara ndakazoenda ndauya nefeedback yandakaitira navhiyora marimbire nenyaya yekucheka mwana wangu Nyora nenhingiriki. Saka makazogumisira mati endai munochenesa. Saka ndakaenda kuchenesa mwana wangu ndakagutsikana nazvo. Amenewerera anoti kudii wokuti mwana hapana chakashata akatobvisa kana dai pamba pane chakashata zvavo zvagadziriswa zvoita zvakanaka. noisokeisa toda isusu kuti zvinhu zvakafamba zvakanaka ndo zvatichida ichi handifungi kuti pane vhiola mune zvekutaura yes vakaenda kunocheneswa munhu vakaenda kuita nyaya yekuti ivo vakabva vati muprofita akanga atiti ndinoda 4 pints dzemukaka ne2 meters dzejira, 1 meter reblue 1 meter rewhite. Sikati mwana unobva angogezwa pabopoma ndokupera kwazvo. Saka pawakazouya petakauya kupedzisira kuya kuno ndakanga ndatowa pamari kare ndikati ngatizviite before tisati tauya. Wakati hai tozozviita ido after. Ndikati hazvina chenyi hazvina dambudziko. Saka pawakadzokera kunozozviita hanzvadzi yangu inoticha kudhuze nekumba unoticha padhuze nepamba pavo ndiye akazotiti anochindimiririrawo tikawirirana tiri pano kuti hanzvadzi yangu iyo inoenda chizoona zvinenge zvichiri zvichiitika. Tikati zvakanaka. Zvadaro vakazondifonera kuti tadini taenda kurwizi kunoti mwana agezwe pabopoma. Mwana agezwa pabopoma ivona vanoti pakazomachira aya pavakataura pakutanga vakati paanogezwa mwana machira anobvadini aweredzwa nemvura. Saka ivona machira havana kuzoweredza. Machira wakasunga mapfunga akasara ari kumachira ariko muprofita akanzi nozotutumura kana mapedza nyaya dzenyu mukauya muchindita zopedzerana matare ndobvisana zviya ndoweredza saka imichende witness mauya kutumira kune mulungu iti chakange tawirirana handiti kuramba kana muri muridzi wenyaya endai panzvimbo nyaya yenyu ipere mukuziva kuti makatarisa zvokutumira izvi achandiaurizaaambuya muda maoko ifuti ndikuda kutaurawo panyaya tiri papa nhasi ambuya wanga watotiza tazowapata wakukoto uko kwanzi ndanzi nyaya yangu haisiri nhasiba newakomana wanonyora tikati sei kwanzi nyaya yangu haisi nhasiba plus kuna ambuyawa tafamba izvozvo ya4 times ndikudawo mari yangu yebus fare haana kundipa pamari yangu yebus fare kufamba kwetise kwataita wakanipa $50 chete izvozvi mari yangu pamwe chete ndaiweka kufamba kwataita nhasi neyekudhara yapa 408 hatina kukwira ndege taiuya tiri 6 tinogara kurwesa kurwango Marian Sanyamau it's okay watichazotaura navanobhadharawo sei asi pedza ichi chiri kuti pedza ichi nyanga iperi pamwe ndai kudzokai kune muprofita mese ini musasare zvinhu ngazviitwe muri chii ndingatodzike muprofita inini mari yekuuya kuno handisisina baitanga muenda pota aiwa kana kuriko kwacho iwo vacho vanofanira kudzika ikoko vanouya ikoko then mari yenyu transport vanokubhadhara ivo but pekuti iwanenge ka1 ndo panobasaka mese asi will make sure kuti yabhadhara tiendikuya zvokumatare taiwe tiri 637 fangenasitavatiranga tauya tiri 5 zvadare iyori saka tiri kumbira kuti nhasi dai wambotipawo pashoma pamari yacho iyo nekuti mari dzataiuya nadzo kuno kutaitokwereta izwa izvembuya munoona patatiita nyaya it was between mwana namai nababa which is 3 people saka imi kana makuzoti manje mauya ne7 unobadevana ende wangu aine basa rere kuya ndauchikumbirawo ishe pamwe ndimi nemitombo wenyu kana zvadaizvi hameno panyaya yetransport munonditi kudii ndosaka ndapetransport tichataura nakuda kubhadharei mari yavo bhadharai mari yenyu yetransport kuti ndingazodzoka futi kuno hamudzokiwa mari yenyu inouya ngatimbopedze dodwa ngatipedze mari yenyu inouya isusu tisi tinoita follow up on that right next ndaikumbira wamene mafoni namba kune ndozofona ndonzoyangu next